Emmanuel, mwana waMwari, mundichengetedze, mundichengetedze. Emmanuel, mwana waMwari, mundichengetedze, mundichengetedze. Hello guys. Wamanaka kurarama kwatiri kuita ukuka. Hakuzi kugona kwedu, hakuzi kungwara kwedu, hausi uchenjeri hwedu. NdiMwari vari kutichengeta, NdiMwari vari kutichengetedza. Especially nguva ino yatiri yecorona ino, vamwe vari kufa asi Mwari vari kutichengetedza. Vari kutikavha, vari kutinzvengesa pazviri denda ratiri. Ndisati ndapinda munyaya yangu zereka guys. Ndoti kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe and click your notification bell kuitira panouya nezvinyuwani hamudarikirwi. Uyezve ndisingakanganwi kutenda vese vakasubscribe. Guys, munodadisa. Pasina imi handipo. Ndinokutendai guys, rambai muchinditsigira. Toda kutaura pamusoro pevakomana. Handimanzwa song yanda ndichiimba iyi. Iri kupisa song iyoyo. Yakaimbiwa nevakomana vepaNamibia apo. Hanzi Mana Few Entertainment. Ndo zita revakomana iyi. Ndo zita ravo ravanoshandisa pamachannel avo. YouTube channel. Hanzi Mana Few Entertainment. Saka vane song imwe yavakabika, vakomana vachiri kusumukira zvavo. NdevepaNamibia. But hey, vachiri kutanga zvavo but song mozva kana masong achimbiwa zviya. Haane kuti uyu achangotanga. Song kana ichingonakidza inonakidza guys. Pane song inonzi Emmanuel yanga ndichiimba. Itori nevideo song iyoyo. Saka guys ndisingadi kupedza nguva yenyu kana ndoda kuti mudi muinde YouTube, maenda paYouTube monyora kuti Mana Few Entertainment. Munowana masong akawanda evakomana ivava paNamibia boys. Saka Emmanuel itori nevideo. Kozoita futi imwe single track yavo yakatobuda manje September unowu. Inonzi Vanongoshoora. Guys handisi kuda kunyepera. Masong akanyanya. Masong akanyanya, vakomana vepaNamibia vabva vatenga gospel kuita yavo. Ndoda kuti mundozvinzwira mega guys. Saka ndapedza video ineyi ndichaisa link pazasi. Mobva maenda kuchannel yevakomana ivavo Mana Few Entertainment. Then maendako kuchannel ikoko guys ndoda kuti mudi chokutanga chamunoita muchisvika kuchannel ikoko musati matera. Bayai pakanyorwa nemavara ered pakanzi subscribe, mubaya ipapo. Guys. Mobva manzwa masong andiri kutaurawo. Vanoda kuona vobva vaona mavideo. Ende vari kuita nemavideo akomana havasi kumira. Masong ava anonakidza guys. Ende ane dzidziso vari kuimba zviri kuitika. Saindafarira inonzi Emmanuel. Pamasong avo ungashayiwawo yako 1 zvayo. Handifungi kuti ungashayiwa here 1. Because akawandisa masong. Ini yangu Emmanuel. Emmanuel, mwana waMwari, mutichengetedze, mutichengetedze. Ndochandangoya nacho guys. Saka thank you. Ndichiti kune vese vasati wasubscribe to this channel, please subscribe and click your notification bell. Kuitira pandongo upload video nyuwani hamudarikirwi guys. Thank you. Like a Hellcat.